yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates nhau nemakuhwa zvinhu zvese zvinenge zvichiitika. I'm so excited kuona ndakadai so ndinenge ndichitoziva kuti kungotanga nekungorova baba, because something great is finally happened in Zimbabwe. Ndakanda ziso rangu kuZimbabwe kuti tione kuti chii chiri kuitika, kuti uyo uzive kuti chii chiri kuitika nechiri kutora nzvimbo. Mnangagwa zvadhakwa kuna Mnangagwa izve. So Mnangagwa akufana kugadzirira kuenda, because this is something changa chiri kutadza kunyatsoitika. But this is breaking news, guys. This is breaking news, and nyaya dzekuti dzinofana kuti kwamuri koko dzo celebrate, mogara pasi moungana bika, kana une chori kudya, kana chingava chidya chenyama chimbonyatso kwachura kuti kwachu wotsenga womedza. So unyazonzwa kuti right, unyazonzwa chidzika, kana iri mvura usaite kusipa mbijana chimbodududza kana mvura, so kuti unyatso, because unokona kungo dehydrate baba nezvinhu zvacho zviri kuitika pakashata. Now nyaya iri papi? As we have launched an alliance called Sungano Yevanhu Ubumbano Lopakati, the People's Coalition to Defend Our 2013 Constitution. Below is the full press statement. Ririkuti kudi full press statement ririkubva nekunani vakomana vazobatana tenda ibita ripo futi ipapo ananga rivhumba nani. Guys, handisi kuda zvinhu zvekuti mozobudikira motanga kuti ndochanzwa kumwa kutanga kuti vatengesi vachinchini. What is needed at this point is to stop, is a way, I mean, what is needed at this point is a way to stop Mnangagwa to sign that CAB3. That is the only thing that is needed right now. That 23 constitution must be protected at all cost. But you are just there calling others names. Hey, this one is a sellout, this one is iwe. Kana vanhu vachitengesa zvekudaro zviri easy kutengesa. Why are you not selling out you? Nenhamo yenayo nekutambura kuri kuita vanhu, dai vanhu vese vaingotengesa, dai zvinhu zvese zvaingonzi. Anyway, panapa parikunzwoni, today marks a significant moment in Zimbabwe's constitutional history. We gather to formally launch Sungano Yevanhu Ubumbano Lopakati, the People's Coalition, a broad national coalition bringing together constitutional movements, labor civic organizations, churches, liberation war veterans, women, youth, students, political organizations, and citizens united by one common purpose: to defend the constitution of Zimbabwe and the sovereignty of its people. This coalition has been born out of a simple but profound conviction. Constitutional power belongs to the people. The constitution is not the property of government. It does not belong to parliament. It does not belong to any political party. It belongs to the people of Zimbabwe, from whom all public authorities derives. Our identity, our coalition reflects the diversity of Zimbabwe and is known in our national language as Shona. Sungano Yevanhu, the People's Coalition, Isindebele Ubumbano Lopakati. The People's Coalition Tonga Mujatani Abantu. The People's Coalition, although we come from different organizations and backgrounds, we are united by one common purpose: defending the constitutional democracy and the sovereign will of the people. Our philosophical foundation, the foundation of our coalition, is the People's Covenant. In Shona we call it Chisungo Chevanhu. In Isindebele, Isungo Sikazulu. The constitution represents the solemn covenant between the people and those who exercise public power on their behalf. It defines the limits of government, protests the rights of citizens, and guaranteed democratic succession. No covenant of this nature can legitimately be rewritten without consent of those who created it, the people themselves. Our founding principles, Sungano Yevanhu Isingulo Sikazulu, is founded on 3 principles. First, we project the president's power grab and 2030 project masquerading as a national constitutional amendment bill number 3 in its entirety, because it fundamentally alters Zimbabwe's constitutional architecture. Second, we demand that any
proposal fundamentally altering the constitution must be submitted directly to the people through a national referendum. Third, we are committed to build a broad, peaceful, inclusive, and nationally representative people's coalition representing every province, every community, and every sector of Zimbabwean society. Our message, our coalition speaks with one voice. Shona izwire vanhu, bumbiro ndere vanhu, isindebele ubambano lumi ngazwi linye tonga. The voice of the people. The constitution belongs to the people. Our enduring call to Zimbabwe is equally simple. The coalition belongs to the people. Let the people decide. The current constitutional moment, Parliament has now concluded its consideration of Constitutional Amendment Bill number 3 and he has elected to transmit the bill to the President for instead of first submitting it to the people through a referendum. This decision marks a new constitutional moment. Our appeal is therefore directed to the President. We respectfully call upon him not to assent to the Constitutional Amendment Bill number 3, but instead to refer the proposed constitutional amendment to the people of Zimbabwe through a national referendum. That is the only process capable of conferring unquestionable constitutional legitimacy upon amendments of this magnitude. Let the people decide campaign. According to the Sungano Yavanhu formally launches its national constitutional campaign. Let the people decide. This campaign is founded upon one democratic principle: the people are sovereign. It's a cause upon every Zimbabwean to peacefully defend the constitution and insist that no fundamental constitutional change should take effect without the direct consent of the people. Zvakawanda zvekuti tingazoramba tichingotaura, I don't want to waste much of the time because chandisingade kuti murare, but the purpose of this whole thing is to stop Mnangagwa from signing this bill. Which bill are we talking about here? CAB3. CAB3 is at risk right now. I'm so excited. Akomana BP and nayoka. That's what unombusa. What is going? Mkana makanda. I'm just going to ndanda kuto pera kuondoka man. Yeah. I'm just going to ndanda dzikireni. Unoshika kuti chikafa chisikudzika so. Ufunga kuti what right? The situation that I'm going through right now, mamirira akatuta zvinhu izvezvo ndo mamirira zvicharamba zvakaita kusvika up to 2030 yacho. Ndofunga kuti alright, we are in 2026, saka pachitori nedzimwe 4 years dzekuti zvinhu zvakamira so. Ufunga kuti saka ndo zvatichange ndo alright, muzvipatara zvicharamba zvichiitwa zviro zviri kuitwa, mushonga uchishayikwa kudai so. Do you know that in Zimbabwe right now kune zvipatara zvekuti munhu achitopedza kuzvara kune kuchichajwa mari yakawanda, ndikutaura zvemari chacho yekuti vanhu vanobhadhara mabills ekuti if you look at it unongozvona wega, unopedzera ungodzungudza musoro kuti this doesn't make any sense. And then wobvaudzwa vari kudeliver, vari kugona zvisingaiti. Chii chiri kugonekwa ipapo? Mari yacho iri kubva because alright, cost of living already iri kutopisa pakatoipa izvezvi kuti muchizvarana muwande kwacho, because nyaya inoitika ndeyekuti chimwe chinhu chaungaita the best thing chaunokwanisa kusiya panyika panapa kunzi pfuma huru panyika, chii chaunokwanisa kuitawo is to build a family. Wobva so pakubuilda family ucharopafadzwa nevana, mafruits zvinova zvibereko zvefamily wabuilda yachoyo, ndo pari kutanga kunetsa. Unovaendesa kuchikoro nei? Ndo pari kutanga kuti usatotomboendesa kuchikoro, kuchipatara utodirwa mazi bill. You be suffering, uchiona kuti we are suffering, zvikusafa chaizvo. And a lot of people be like, munochema chiko, mimi handinenge muri kunze kwenyika here muchiiti ngwavha muchita sei? And you think it's easy to ngwavha outside the country. You ngwavha for you, but the next thing chichaitika ndechekuti wapedza kungwavha uchatumira kangwavhiridzo kacho kawaiteka kadiki, utumira kamari kacho kadiki kachakwanei
cost of living ndetutwa nezvayo, chikafu chiri kutengeka here, maschool fees achari kubhadharika zvakanaka here, vamwe vana vabereki vekuti vanorwara vanenge vachida kutengerwa mapirisi every month there nei hama dzangu. Zvosvika kupi panofanira kunge pane maprograms ekuti zvimwe zvacho wakumanaka zvongo machembere angonzi machembere ngaango chingobatsirikanawo. Do you know kuti izvo people are even stressed kuti kuchembera kwakutotyisa chaiko. Kune vanhu vekutoti alright wachembera already mwana wacho hauna anokwanisa kuuyo wachita here and there achita chipina achita take care of you. Unonzwa wakutozwa rafu waifanira kunge wakatodai wakashanda waishanda kupi kwaifanira kunge wakashanda. Minda yacho ndo iri kungotorwa payangodira unongonzwa kuti kwakati vaimborima vakatorwa minda like izve so pandototaura nemi izve so in case you didn't know this go and check uko kunonzi ku Chisumbanje there kwairimwa cotton kudhara but kwakatorwa vanhu vachikurimei izvezvi hapana wotonzanzi vanhu vakupiwa maeka tumaeka twacho kakaona iwo hauna chaunofarira pazvinhu zvacho izvozvo tudiki but tikutaura zvekuti vanhu vekuti vanga nemafamilies akakurisa. Tutaura zvekuti munhu wekuti paanga nemunda wake life was easier because ainge angoriziva kuti ane zibarika rake revakadzi 3 kana 4 vari kungopinda mumunda vobva vasakadza munda wese vobva varova goro rinotyisa chibage vanenge vanacho cotton yacho ichipedza ichienda kunotengeswa muriwo vanenge vachingozongongwavha uchingodidi huku uri kuchengeta pamba pako uri kurida urimarima wamavheji zvichitoenda life goes on every day. But zvese izvozvo zvakaenda musango hakusisina munda yekurima yacho. Saka ndoponoona mumwe munobva aiwa don't worry vari kusota nyika iri kugadzirwa manje nyika huchi ndo huchi hwacho hutaurwa. So I'm so excited today nezvaitwa these guys. Ndiri kufara because line up yandaona ipapo ihuchi chaiwo ndafara zvisingaite ndichiona vanhu vese vari ipapo apa. Ndozangu kuti kune mamwe faces ekuti ngangoona kuti ko dziri kutsvagei apa nangu andina basa nazvo handinei nazvo because unongona munhu wakavengewo atone solution ane brain dzinoshanda ende vanhu vakufanira uchikura zvekusvika pakudedzi pakumira kuvenga. Usavenge munhu nekuti iwo wakanzwa kuti vakazotadzirana chakati chimbopawo munhu mukana wekuti amboprova because these guys all they need is your support. Iwo chako chete just comply, ask them what do you guys need, pari kudiwa chi zvapera. Kana uchikwanisa kuwapa zvavari kudawo wovapa, kana usingakwanisawo ndizvozvo zvatopera. Kwete kuswera tichangopedza nguva yekuswera uchivenga munhu wacho uchavenga solution. The next thing do you know kuti ukavenga solution chinoitika hapana chinoita sei chinofamba. So this is good news and bad news to Mnangagwa. I'm so happy kuti Mnangagwa is going to be stopped. Mnangagwa anofana kuchikura oenda kumbonogarawo kuprazi kwake and for the likes of ana ziyambi kumusha nebhazi afana kutombobuda kana nechimota anofana kubuda nebhazi zvakaita na Jonathan Moyo vekuti vakabuda vakanamirira vakabatirira pasi pegonyeti. Ndo zvinofana kunge zvichiitika mabudira vachaita vakomana vese one by one vachibuda vachitiza handiti wazviona nekuti hazvichatomboshande. Unoziva bhuti rebhazi zvarakaita munoiswa mabhegi meme ndo makabuda muna kasuku here kama ndo zvazvinoita. Kozoita ngirikini iye wacho anza akabuda ari mutaire gonyeti ndiani akabuda akaiswa mutaire gonyeti rakapomberwa mweya bva rasungirirwa pavhiri bva ratanga kunofamba. Mukumuziva ndiani? Kana wamuziva gara wandudza mucomment section uzozokanganonudza futi zvekare kuti where are you watching me from and if you are excited like me is so see you like this video.